Hi guys, people of Zimbabwe, we are here tiri kutaura nyaya yezvakaitika kuCape Town. Kuna baba vakaita makuna-kuna nemwana wavo, oro vari kunenedzerwa mhosva yekuita makuna-kuna nemwana wavo. Nyaya iyi yakatorwa nemapurisa ekuSouth Africa, asi titaura kudai zvimwana uyo akabvisiswa pamuviri nababa wake mushure mekunge varara naye. Mwana uyu ari kuratidza kuti asara kuCape Town nastepmother wake, asi baba vake vakatiza vari kuno kuZimbabwe. Saka tiri kukumbira vanenge vachiziva, takamboripota the first incident. If you haven't seen it, go and check it out on our Facebook page, you see it. So please, kana pana any information to get this man arrested for the crime of incest which was reported in Cape Town. I do not know much about what is happening between the laws of South Africa if a case has been reported in South Africa, but what I know is mhosva inodya mwene wayo, ngesindebele sithi ilidla umnikazi. Now what I want you to do is please get in touch with the numbers that are appearing on the screen so that you can furnish us with any information that might lead to the arrest of this man for a crime of incest that he committed and abortion and pachishona tinoti makuna-kuna. So please get in touch with us on that one. Hello. Myra? All right. Muri boy. Andri bo kurise. Lolo. Ya ndaida kubvunza kuti nyaya yedu yamira sei ya baba vaya vekubata mwana wavo vasati vatobatwa vave. Hapana anisanda neinformation yekuti vari papi. But pandakambonzwa vakambofona ndakanzwa vakafonera vakasendera mwana message in fact. Alright. But message yanda kuiwana inini unfortunately vachimupa mathreats ekuti ndozvafunga here ndoona kuzongozviuraya watoti. Then vakabvunza kuti waenda kuchikoro here because akazokwanisa kudzokera kuchikoro mwana ave beta. Saka vanhu vari kubhilivha kuti vakatozombosvika paschool yard but vakazongodisappear. The moment vanhu pavakazoudza kuti munhu yaonekwa pachikoro pemwana, pavakazosvika vanhu vakazosvika ipopo yanga atodisappear futi. Alright. Vanhu vangafungidzira kuti ari kugara kupi? Ariko kuCape Town ikoko haana kubuda. Alright. Anga achishanda kupi murume? Handisi kuziva. Rega ndikozobvunza ndokwanisa zokupa information iyoyo yekuti aishanda. Rega kuti yanga riri timu rere raita richitengesa mafoni maybe. Alright. Pamwana musikana uyu hapana hama dzake here dziri kuziva nyaya dziri kuno kuZimbabwe? Dziriko but ndakanzwa kuti vaitoblema stepmother vayo kuti vakamuendeserei, vakaripotera chinyaya of which it's bad. Pana tita charunzwa vakafona here because mwana ndakatozunzwa kuti haisi first time yake kutobatwa chibharo nababa wake. Pane hama yake kuZimbabwe yakatombobata chibharo achiri I think anga ne 8 years back then. Uchinzi mwana akatongokura ari maabuse makuru ake. Alright. Saka pazvakaitika hanzi chii chakazoitika? YekuZimbabwe? Paakabatwa ane 8 years. YekuZimbabwe hapana, yakatongokavhwa, yakatongotambwa bhora riri pehukama chiri zvakatongonyararwa zvakadaro. Alright. And then alright, ataura henyu. Ndaida kuti uyoya ane nhamba yakazoti delete yastepmother. I think vanotya mathreats even because vane mwana mwari wavo ivo akatochinja phone number, which means I think pane vanhu vanotamba navo mufesi yavo here, vanhu vanothreatina vanhu vayo. Saka vachichika kubudisa information yakanyatsokwana street. Alright. Saka iye zvino izvi mwana arikugara nani? Arikugara nastepmother? Arikugara nastepmother. Alright. Condition yake iri sei? Makamuona ari sei? Aripo hospital kwakaenda pandakafonera message pepe ndoitwa previous night ndopangaenda hospital. Saka mimba yanga yakabviswa I think it was
2 or 3 weeks back. Saka anga ari maafter effects yekuti ndofunga paakanoita abortion yacho anga asina kukinywa zvakanaka. Alright. Saka paakadzokera hospital akangopiwa haana kuadmitwa vakamudischarger but it was vakamudischarger I think zvekuma around 7-8 pakuseni. Alright. Yeah. Saka uyu muchinda uyu tomboti toda kudzokera kunyaya yemwana uyu. Imimiwo muchimuonawo munhu akaita sei kuchikoro, zvakamafekta sei kuchikoro, nyaya yakamafekta sei kuchikoro kana well-being. Munhu ari sei, ari munhu ari outspoken here kana kuti munhu akatonyarara nyaya iyi inomafektawo sei? Munhu akatonyarara because all along pane all along mwana anga asingatambi nevamwe zvaivo zvekuti like a normal child can do. So most of the times anenge akangonyarara you know. But kamwe kamwana kemadha ndo kaanotombotaura nako but kuti anyatsotaura nyaya yake yakatozongo kupolisi pakatorwa statements ndo paakazonyatsotaura zvaitika chaicho. Because pakubvunzwa paainge ari munhu aitosvika kutaura. Because pane munhu wandakatozoona zvangu akakomenda papost yenyaya achitoti atsana ndosaka anga ari insecure munhu wekutoti aitoita zvazvo kuti anga asikade munhu anotosodera padhuze nemwana wake like anga ari too much protective zvekuita kunge anoda kuti mwana akasavhiringidzwa ofichiende aitovhiringidza mwana. Mapurisa ari kutiwo kudini nyaya iyi? Pane any word from the police about kana kuti zvakamira sei? Mapurisa haana word, vanenge vachingoti tinotsvaka plus another thing chaakutika kusouth kuno inyaya yekuti handiti as foreigners now ukaendesa nyaya yako ikoko vanongoita consent nayo time vanenge waenda ipapo uchingobvawo ipapo vanenge timu raya rinenge ichitongodezera mazimbo anotonetsa. Saka nyaya inenge toripo ndeyekuti munhu atobatwa zvemedia izvizvo ndo zvinotobatsira because vanhu vakamuona vanokwanisa kupa information tamona otobatwa kuti munhu aendeswe polisi. Otherwise polisi kuti inyatsota consent chaizvo pari kuti shupei mazuva. Alright. Aiwa, thank you so much for that update. I wanted kuti ndiite catch up with you ne-update yemwana uyu kuti ndinzwe kuti ari sei. In terms of help, help yangade help yakadi muchinzwawo information kuna step mother vachina help yangade whether emotionally or physically yangade kana pane munhu anokwanisa kumuoffer help yakadi yamunofungidzira kuti ange achinida zvaizvezvi? Zvaizvezvi I think mwana anoda counseling. So but ndichazofonera hangu step mother vake time vabva kubasa ndinzwe kuti vanenge vachiti chiyo because ndoda kuti chandaida kuita ndaida kuti vanyatsondipa information yana tete vacho vari kufona vacho vari kuZimbabwe ndo vane nyaya dzese then tonzwa kuti achazobatsirika sei mwana wake terms pekuzogara because right now kana baba vacho ndo vanga vatoriko achigara navo kuno. Munongweza munhu step mother vacho vanogona kuzonetawo kumberi uko nekuchengeta mwana asiri wavo. Anga ari grade ani ikoko like maform? Ari grade 9. Which means achine 3 years dzekupedza. Achine 3 years dzekupedza. Alright. But ndikazitenga. Alright. Ndanchiti ndikazofonera step mother vacho ndichazonzwa kuti zvakamira sei ndonozokukandira voice note time. Alright, no, it's okay. Munotipa voice note. Anyway, our conversation ndanchirekoda kuti tipe vanhu update for this. For this kuti vanhu vazive and macontacts tongoshandisa mamwe chete kunenge vachida kubatsira ndizvo. Munongoshandisa mamwe chete. No, thank you so much. Ndakazoiona futi ndichazoti page rani rimwe ndakaona akaposta so. Katokangana kasita kacho zvangu inga akategawo Mo Boys munezi boys kuno Mo Boys ndiye anombosvika anombotindoti ndachita nyaya dzakazetype iyo. Ya ndizvozvo ndichamutumira hangu link racho naMo Boys kuti maybe arione pamwe anogona kubatsira.
unogona kubatsira. Alright. Bo iripo maitapo. All right, thank you so much. Sure.